Tinotenda Mwari nemukana watawana nemukana watawaniswa. Idzi ndidzo nyasha kuti vanhu vaMwari vakambaire nekumhanya vachiuya pamberi paMwari. Tinoda kudayira kuti manheru ano Mwari vachatibatsira kuti zvinogadzirisika zvigadziriswe, zvinodaidzwa kuti zvive zvedu zvidaidzwe zviuye, zvinofanira kudzingwa nekuparadzwa mukati meupenyu hwedu zviparadzwe, nekuti ndo patauya kutora simba. Musoro wangu wenyaya unoti iwo kuoma kwehupenyu. Kazhinji kana ukataura nemunhu anonzwisisa kuoma kwehupenyu ndimai, nekuti zvinhu zvese zviri standard pana mai. Munhu ane hutsinye futi munhu anonzwisisa kuoma kwehupenyu. Kana ungataura nevanhu vane hutsinye madzimai sesu, kana ungataura nevanhu vanonzwisisa kurwadziwa tisu. Regai ndironde zviri kumanikidza zvingadai zviri zvo zvakonzeresa nhangemutange yekuya pamberi paMwari. Tozoverenga mavhesi edu tichidzidza nekubatsirwa kuti tingachifamba sei kana zvinhu zvakadai, tingachitungamirirana sei kuti tisvike kuupenyu hunouya nyangwe zvinhu zvakadai so. Pfungwa yekutanga iri kurwadza. Majority of people are jobless. Ndinonyepa here? Vanhu vane zvitamba zvavo, vane zvitupa zvavo zvakakura fani. Vanhu vane mapepa avo ezvikoro zvavakafunda, asi kwekunoshandisa mapepa aya hapana. Matambudziko ari pamusoro penyika zviro kwazvo. Ndoda kutarisa imwe pfungwa iri kubatsira kurwadza. Vana vacho vari kudzidza, vari kuenda kuuniversity. Kana vadzoka vasina chekuita, ndivo zvevane mapepa, ndivo zvevane fundi, ndivo zvevanhu vagara mustriti kumadrugs. Tiri munguva isina kumira zvakanaka. Ndoda kuona mukatarisa mamiriro ekunze anorwadza. Pachiberekero changu nekukudzwa kwangu, ndinoziva kuti mwedzi unochucha mvura ndiFebhu, Machi tichinopedza April. But mamiriro ekunze anotiratidza kuti kuoma kwekunze nekuoma kwehupenyu hwevanhu. High rate of suicide. Vana havachagoni kutsiurika, tikutonetseka nekuvadzora. Izvi zvese zviri pamusoro pamaizvi. Paunoda kumuti aregere izvi akutozvisunga netambo. Saka toitei nekuti tinoita setisisina rugare rwekuvatsiura pachinhu chakashata. Zvoita sekunge kutsiura chinhu chakashata yatova serious offense. Because kuvatsiura kwavaperekedza pamapiritsi emushonga wegonzo. Zvese zvakatakurwa namai. Tinowana kuba, theft, umbavha chaiwo. Kana zvinhu zvakaoma vanhu vanotumwa kuba. Kunyepa. Nzara chaiyo ikasunga inokonzeresa kuba. Nzara inokonzeresa kusatendeka mukati mevanhu. Muchaona mukazoverenga, hativerengi vhesi iri, pana ndoda kuverenga. Genesis chapter 12 verse 10. Nzara yaoma, zvinhu zvaoma. Abrahamu nemukadzi vake vakasvika Ijipita vakati isusu kuti tirarame panzara yatapinda pakuoma kwehupenyu, ngatiregei kutaura kuti tiri vanani. Zviripo ndezvekuti iwe uchararama sehanzvadzi yangu. Hatifaniri kutaura kuti tinozivana semurume nemukadzi kana kuti we are married. Honzereso yekunyepa iyi, honzereso iyi yasvika apa inyaya yekurwadziwa nenzara. Dzokai vaIjipita vanotarisa vachiona matambire ehanzvadzi nehanzvadzi handiwo ava murume nemukadzi. Muripo here vadzidzi veshoko? Nzara inogona kukonzeresa kunyepa. Munguva yekuomerwa munhu anogona kubuda nekunyepa. Tinowanawo nyaya
nekuomerwa, vanhu vapinda muritualism. Upfumi huri kudikanwa, zvinhu zvaoma, basa hakuna. Vatinofanira kurarama sei? Zvese zvakatakurwa pana mai. Zvinhu zviri kuraramika nekuti vakasenga mukatarisa. Statistics dzinotaura kuti misha mizhinji iri kurhanwa naana mai kunyangwe vana baba vacho varipo. Saka kurema nekurwadza nemaburdens ese ari panyika inei. Handi munoona zvino taita nhange mutange yekuya panapa. Tisinonzwisisa kubatwa panouya. Varume chaivo varere mudzimba chero vakaita program yavo havagoni kumhanya kudai. Ndosaka muchitoti kana makarara imimi, murume akarara pamwana achichema, chero mukamumutsa kuti anyararidze mwana, anotokuti inyararidzai mwana. Mai vanonzwisisa zvinhu zvandiri kutaura izvi, unless kana usiriwo mai, handiti here? Zviri kukonzereswa nemamuriro ekunze. Tinonobata aspect yecorruption, kuminama kwezvinhu zvinokonzerwa nekuoma kwaita zvinhu. Vanhu vari munguva dzakaoma, but there is still hope in Christ. Ini ndiri umwe womunhu anotenda nyangwe zvakatodai, izvi ndo zvitoripo izvi. Iyi inonzi fair game, ndo zvitoripo izvi. But our God is still able. But anofanira kushanda nani? Hondo dzese dziri kutiwira idzi tinofanira kudzikunda kuti tione kushandidzana naMwari. Tinofanira kutestifya kunaka kwaMwari kana tikagona kupukunyuka mune izvi zvese zvandiri kutsanangura panapa. Our God is still able, but tingatadze kunzwisisa kuti Mwari wedu ari able nenyaya yekuti zvimwe zvakatikomberedza zvinotimanikidza kuti tifunge kuti Mwari havasati vachagona kutibatsira. Imwe inotondirwadza futi muzvipatara zvinhu zvaoma. I have noticed even kwandabva kumarizevha kwandogara ini, I've noticed even maclinic edu hakuna kana magloves neither jik. You can rather see masewage chaiwo ari kutobva mukati mechipatara matiri kugona kumhanyira kana kuti makanga makagadzirwa kuti timhanyire kuti tinorapwamo, but unogona kubuda munzvimbo yekurapirwa waane zvirwere zvawanga usina. Mazuva haana kutimirira zvakanaka. Competition pakati pana mai. Tiri mumazuva ecompetition, kunyange zvakaoma so kuna vanhu vari kupinzwa pressure nevanhu vavasingazivi kwaari kubva nekwaari kuenda. Spirit of competition is amongst brethren. Vanhu havachagoni kurarama self. Ini ndofanira kudzidza kurarama self. I have to live myself and my life. Nekuti ndinoziva kwandinobva nekwandiri kuenda. Kana ndisakagutsikana neinini kuti ndiri sekai Tagarira inini, ndikasagutsikana spirit of competition ikauya mandiri, ndo patinonopinda kuimmorality, matambudziko atinogona kukunda. Ndosaka tiri panapa usiku hwanhasi kuti titaurirane naMwari kuti Mwari vatibatsire tirege kupinda mune zvinhu zvakashata izvi tichiziva. Asi ndikutengesa nyama yakaora kai? Ndona seriousness yenyu inondityisawo. Zvakadaro, saka ndo pfungwa dzatoda bata regaiti. Insufficient wages. Vanhu vari kumukira sikana kutomirawo pagirazi, kutorukwawo musoro, kurukirwa zero, kurukirwa isiri kuuya, kurukirwa isingasviki, kutopodo, kutosiyawo vana vedu vari innocent kuti tiri kunoshava, but chabuda hapana. Kutotadza kukorobha mumba make munhu, kumhanya nhange mutange yekutsvaka, but hakuna chiri kuuya. Kana yozouya inogona kuzouya yava nemwedzi mutatu yakaturikidzana isingatokavhi mwedzi mutatu. Ndipo patiri. But there is hope in Christ. Regera ndibate pfungwa idzi dzandoda kuverengerwa zvangu ndoita ndichitama panapa. 2 Kings chapter 7. 2 Kings chapter 7. Saka tatichizama kuverengedza kuti vasikana hama dzangu patakamira panoda vanhu vanoziva kunangisa kuna Mwari. Kana ukatarisa kumunhu hazvigoni kumira zvakanaka.
patiri izvozvi patakamira hapadi vanhu vanozembera vanhu. Kuri kufanira kuva nevanhu vanorekruta vanhu kuti nyangwe nyika yadai corruption ichiratidza kunge ndiyo chokwadi, chiratidza kunge chiri kuda kufusirwa kuti chisataurwe, ndiyo nguva yekuchitaura nekuti hatina nguva yacho. Tiri tese remakristu. Corruption ichikura ndonguva yekutoexposa. Vamwari havafaniri kupinda mune zvinhu izvozvo kuti Mwari vanzwire nyika yekwedu tsitsi kutendeka kwedu. Ticharohwa nemboma panzapo kana tikati tiri kusevha Mwari. Nyika iri kuda vanhu vanosevha Mwari pachokwadi kuti nyika iwane zororo. Nyika yakamirira madzimai akamira paidi against corruption. Mwari ari kungomira vakadzi 3 kana 4 pano vari kungoita fight against corruption kuti nyika izive kuti Mwari haashandi nemajority, anoshanda neminority. 4 vanoteerera Mwari, Mwari anogona kushanda navo kuti nyika yekwedu iite zororo. Mwari haasi, God is not worried about numbers. He is going to work with minority. God is not going to be impressed in a wonder one all night, but He is going to be impressed in a result after all night. Watouya panapa uchida zvekunamata kaiwe, but hautauri nehama dzako. Uda kutaura naMwari nyaya ipi? Watouya kuda kuita usiku hwese uri panapa, but hautauri neneighbor yako. Une chokwadi chakadi chekuti Mwari vachakuteerera. Iwo Mwari vakapa example yekuyanana nekuregerera nemuvakidzani kuti tisvike kuna Baba. Watouya kuita usiku hwese uchitaura naJesu, but pane nherera yakashama. Warasa chingwa mbini asi une serious neusiku naMwari. Watouya kuita serious neniwo handizi mutsvene. Ndatouya kuita serious here naMwari. Kuine vanhu vekumusha kwangu vakashama. Kwakutoya kuzvimisira kutaura naJesu shuwa usiku hwese. Vanhu vari kurwa uchiona hugoni kuyananisa, unokonzeresa kuti varwe. Asi titori pausiku naJesu. Imi ndanda kupa irisiro iri, ndidi kuchatanga nairo. Ndoda kuti titange na Mark chapter 6. Tozodzokera huko. Mark chapter 6 verse 22 kusvika pa 25. Verengai hama yangu. Mark chapter 6 verse 22 kusvika 25. Mark chapter 6 verse 22. Garai pasi. Maona here vamwe mai vakanditangira. Mwana akatamba zvikaimpresa vaitambirwa. Hatred ikakura inolead to death. There are innocent and precious ladies and people vakauraiswa nekuda kwevanhu. Hama mudikani, kana tikazogara tikavengana, ngatigonei kudzokererana pakutaura tisati takonzeresa rufu rwevanhu. Antatamba assurance iripo, antatamba watamba zvakanaka, asi tinogona kukupa upfumi hweappreciation yekatambiro kawaita katifadza. Zvikanzi boda handigoni kudaro. Let me go and ask my mother. Remember papa ine daka. Tauya kutaura naMwari tine madaka. Request paichauya. Munonoti chimarara usiku hwese. Mwana akanzenda anoti musoro waJohani mundiro. Mai vakawane kana kuoma kwehupenyu kana kusanzwanana kwasvika, vanhu havafungi kuti tinogona kusara nelosi. Iye akanga apiwa assurance yeupfumi paupfumi hwangu hwese. Katambiro kawaitaka unodiseva kuti ndikupe. Asi anza yakabva iri wrong kuna mai.
Zvikanzi ndanoti musoro waJohani, tine vana vedu vari innocent vakapinda mumadaka edu, hatigoni kunamata Mwari akatinzwa kusvikira taripira zvatakatanga. Chii chaakabhenefita pamusoro waJohani mundiro? They were satisfied nedeath yemunhu wasingatauri naye. Kune madzimai ari satisfied nekumitiswa kwemwana wemunhu. But what have you won? Shona inongoti kadyariro kaunoita ndokakohwere kaunoita. Zvaakadimburwa musoro, he was beheaded. Musoro ukauya, in 30 minutes time, musoro wanga wakora, wakawanei mayao. Satisfaction yao yanga iri padaka, jealous. Kucreata imwe hwido nekuda kwekuvenga. But vanga vapromiswa upfuma, denda ndirinika. Ndakangova kuti ndikude ng'ombe maBram. Verenga zvakanaka vhesi, anga arataurirwa zvekupuwa. Ndaingoti ndikude ng'ombe, handichadi kugara kubudiriro. Ndauda kutoenda kudenga kwacho iko, kuhasha. Handichadi kufamba netsoka. Because assurance, mukaverenga Bible, assurance anga atoipuwa. Izvi ndo hafu yezvakanaka zvandinazvo. Tiri kuti kana vanhu vakagara vaine ruvengo havagoni kutsvaka nekuona chinhu chakanaka. Wonawo chinhu chakanaka nekuti pakuuraisa munhu hauna geni. Honye dzichatamba mundiro yekwenyu. What have you gained? Paunoshuvira mwana woumwe kuti achate, hauziye kuti uri kurikichirawo chakanaka chichidzoka kwauri. Haugoni kuripirwa chakanaka iwe uchiita chakaipa. Never. Kunyangwe zvitikazviita zvichakambaira zvichiteera kwatiri, nyangwe zvisakandiwana zvichaona mwana wemwana wangu. Chandakadyara chichateera nekushata kwacho kana nekunaka kwazvo. Mai, kana upenyu hukaoma sei, musatupa wrong decisions anosvika pakutora upenyu hwemunhu. Muti ina handina kumbocheka musoro wemunhu mundiro. What have we done? Takaita zvinhu zvakawanda zviri kupa result yekuti tine misoro yevanhu vangani mundiro vatakaassasinata knowingly and unknowingly. Kutoronga nekutoplana kuti zvisanakire avo zvinakire kwenyu, kucheka munhu musoro. Toda kuenda panguva yekutaurana naMwari. Saka tinofanira kuenda kunotaura naMwari taklinzwa naye pazvakaipa zvatakaita. Imwe inotondivhundutsa, endai pana 2 Kings chapter 7. 2 Kings chapter 7 verse 1. Ndogona kudimburirai, fambai toni. 2 Kings chapter 7 verse 1, 20. 2 Kings chapter 6 verse 24. Dzinotaura zvakafanana, dzinongosiyana masimilarities acho aripo zvishoma, but pane maissues andiri kuda. Ipapo pane pfungwa dzandiri kuda. Verse 1. Right? Right? Right. Asa ungazvitye. Endai pamberi. Dakubatanza pfungwa. Right? Kutinira kwehondo huru.
Vhesi ya 7. Verse 7. Naizvozvo vakamuka mambakwedza vakasiya matende avo namabhiza avo namahesera avo musasa wose wakangodaro vakatiza kuti vararame. Vhesi 8. Zvino vaya vaiva namaperembudzi vakati vachisvika kumisasa yokumudziwo vakapinda patende rimwe vakadya nokunwa vakatoramo sirivheri nendarama nenguo vakandozviviga vakadzokazve vakapinda mune rimwe tende vakatora zvakanga zvirimowo vakandozviviga. Thank you so much. Muenda pachapter 6 regai nditsanangure pfungwa dzerapa. Ndatanga kuwaridza zvinhu zviri kutikomberedza zvinorwadza kuti izvi ndo zvakatarisana namai. 2 Kings ari kutipa solution to our problems. Poverty tinayo, tinotenderana here? Drug abuse tinayo. Immorality yasvika pakakura. Corruption yasvika pakakura, takakuwara kwese. Saka vane maperembudzi ava vanoti vakaziva ndinoda pfungwa idzi mundibate zvakanaka. Maperembudzi tinawo hongu. Hapana kusiri kufa. Muguta hatisi kudiwa. Kumatenda hatisi kudiwa. Saka yatakutamba inonzi advance. Vese vari kutipa vanofanira kuya achimhanya vosiya chikafu watiza. Hapana anoyanana nesu. Fashion dziri kupfeka vamwe hatichagone kudzipfeka nekuda kwechimiro. Izvi ndo zviripo izvi kuti chimiro chedu chaurawa tapwanya tine maperembudzi. But ngati advance vakarangana vari vana kurangana chinhu chakanaka. Ngati advance tiende kumisasa yavaSyria. Ende ndinotenderana nemi kuti munoziva kuti kana totaura nemaSyrians tiri kutaura nemasuper power ezvehondo. But ava vakanga vasina, vanga vaine one greatest weapon, maperembudzi. Bhaibheri rinoti vakati vatenderana vaita determination iyi nechirangano ichi zvikanzi Jehovha wakarayira hondo dzakanga dzisingatarisirwi, hondo dzekumhanya nekunzwika kwekumhanya kwemabhiza emaHittites against varume 4, kuwedzera pakati pavo hondo yainzwika zviri invisible. Vanhu vana vakafanana neni vari pano vane maperembudzi. Hapana kusiri kufa, kumba kwabviwa hakugarike, chimiro chiri mupenyu hachichagarike. Saka tauya kurayirana, zvinotoitei tiri varwere, but tinofanira kuenda mberi. Kugara kunze kwemusha takatorambwa kare. Situation dzatiri dzinotoratidza kuti takafa kare. But hendeiti zvimisire pana Jesu atipe simba. Hanzi Mwari akati vaita rangano yavo vari 4 vakatanga kuadvanza. Paunotora one step yekutarisana nemuvengi kana kutarisana nechallenge, paunotora one step towards your challenge, Mwari anokutumira vanhu vaanokutumira wekumirisana newe. Paunotora 2 steps going back, whether you want to move up front, whether you want to go back, hakuna kusina supporters. You choose where you want to go. Ukada kufamba uchienda mberi, God is going to send invisible army, mighty army with you and for you. Ukadzokera mumashure, hapana kusina vatumwa vanokubatsira kupfungwa yako. You make a choice. You choose what you want. Zvikanzi vakatitarisa mapfekero atinoita isa hatiadisi. Hapana anodawo kuti tipfeke 3 and adzipfeke chimiro chedu ndechemajamba nekuda kwehosha iri patiri. Hatidyi sezvavari kudya isu, ende hatina shuwa kuti zvavatipa nekutipakurira ndo zvavadya here. Ende nyangwe tikati hatizvida hatina right because hatina access kumapoto. Hongu ichokwadi, but toitei zvikanzi hatiendei nekuti tagara tiine chinovatyisa chiri patiri hachisangani nevanhu kwavo. Ndine mima ikazinge right? Yes. Chiri patiri hachisangani nevanhu kwavo. Saka ngativaendere ivo. Victory is won. Victory is certain.
zvodhipenda nekuti unonzwani. We are doubting our God. Zvinhu zvakaoma izvi, but ngatiende kumberi, because kumberi ndokune upenyu. Tinodzokerei mumashure, ko kana tikadzoka kumashure kune here chichagadzirika, nekuti ndokwatakuwara. Saka kukuwara kwekumashure hatichakudi, takufanira kunokuwara tichienda mberi, because mberi ndokune victory yedu, kukunda kwedu kuri mberi. Usajoina magrupu ane mbwende dzevakadzi vanoda kudzokera shure. Usagara pane vanhu vasina pfungwa yekuenda mberi, nokuti kupona kwedu hakuchazoita kanakirwa. Kupona kwedu kuchava tichitsikwa nekusvipirwa, but assurance ndeyekuenda mberi. Zvikanzi Jesu akati achiteerera, Mwari akatitarisa tese tiri panapa. Pane vanhu tinogona kuita usiku hwese taurira vanhu 2 vachabva panapo vachiswatuka zvavo zvaita, because mavari mune zvavataura kuti zvinofanira kuitika. Takakuwadzwa, takarambwa, zvese zvimari basa rakapera. Murume akandiramba, vana havandichengeti, business harisi kufamba, ndakatokuwara kare, but ndiri kufanira kuenda mberi. Zviri nane kusangana nemunondo kumberi, pakudududza nemunondo unoita mufakosi dhorobha reHarare. Saka hanzi Jesu akateerera, akanzwa pfungwa dzavangu ainadzo. Pamunogara dare muchiti mwini hamusi mega, muna ari kukuteererai anokunzwai. Mune supporting system iri serious. Pamunogara muchinyeya munhu, Jesu haapo, mune vamuinaye, muridzwe makuhanemi kukupai maideas. Pama muchinyeya maamuchiti muri mega, manga muine wamanga muinaye. Zvikanzi vakati vawirirana, ndobva wati handei. Unoziva kuti pane mwe situation inotokudza, unoziva zvandaverenga izvi, vanhu tiri mumasituations waya. Mwana ari pamadrugs, baba vacho havauye kumba, magetsi anodzima achidi, mvura haisi kubuda patepi. Maperembudza ati we have enough, we have more than enough. Asi taakuchirangana usiku hwanhasi kuti tagutsikana, kuti zvakatinamatira zviripo, but ngatiende kwacho kusuper power. Kwacho kunonzi ndokune stumbling block. We are going to face them. Hatina AK-47, but our appearance inotokunda kare. Zvikanzi vachifamba vari 4, Jehovha nekubatana kwavo, kana tikabatana madzimai, kana tikabatana chechi, Mwari hatisiye takadaro. That is kana tabatana pachinhu chakanaka. Kana tikaita sungano wirirano pazvinhu zvakanaka, chero tiri 4, Mwari anotitumira mighty army inofamba nesu. Ndosaka muchinzwa kuti munhu akapukunyuka sei, anga asiri ega kana anga ari kurutivi rwaMwari, munhu anobuda achichengetedzwa nekuti wanga ari kudivi kwake munhu mukuru. Hanzi vakasvika vaya vakati, vanhu ava tinovaziva kaisi, tisu tiri kuverengwa pamamonya, kuti tisu tinoverengwa kana uchitaurwa zvehondo, but zvatiri kunzwa pasi apa, because mutinhimira wainzikwa vibration yakavaudza kuti havasi 4 vatinoziva. Pane hondo dzavakomberedza, hanzi ndo vakatanga ivo kutiza. Usiku hwanhasi kusati kwaedza, pane zviri kufanira kutanga kutiza usati wabuda pana. Pane zvauri kufanira kunosangana nazvo zvaenda. Kana kuri kunonoka kuroorwa kwemwana, ukama, sungawirirano yauchaita naMwari, paunotora masteps uchidzoka, ruzha runofanira kusvika kumba kwako, rutaure kuti vari kuuya havasisiri mai vabuda vega, kwakuuya vanhu vakawanda. Ndiri kunzwa mutinhimira wemabhiza etsoka, pari kubuda mutinhimira wemachariots. Ndingarwadziwa kubuda muno kusina chinoitika. Hazvifaniri kufanana munhu avati agere panapa naari kutoona anopama hazvifanani. Kana ukaona zvafanana, something is wrong. Munhu aita usiku akatarisana nechiso chababa anofanira kusvika kumba, noise yadhisimisa zviri kunetsa mumba make. Ruzha chete ruri kufanira kutaura kuti ibvai pano muende. Vanhu vari kuuya uko vane mazana nemazana nengoro nemabhiza, ivo vari 4. I'm so happy nevhesi. Kune vanhu vanoti zvangu hazvichaite. Nhasi
ndo usiku hwekuti zvitoitika. Kuitika kwazvo ndiwo chatanga kumirisana nazvo kuti hapana kusiri kufa. Bhaibheri rati Hanzi akati achifamba vachienda, ava vanzwa ruzha, Mwara God can work wonders. Vakatanga kutiza, ende vaitiza vasina chinoziva kuti kana ukanzwa zvinhu zvisina kunyatsa kukukwanira hautofungi zvefoni kana kunhonga jira, because inini ndiri kuda kuimagine kuti vibration yakanzwa maSyrians yakavaudza kuti hapana mukana wekunhonga jira kana chekudya. Vaiva ndobva vasvika vakaona kuti vanhu vaiva vatiza, ndobva vatora mabaked beans. Ndinoziva kuti inini ndichiverenga ndinogaya. I always think zvavanga vasingadyi vakatanga kuzvidyira pamusasa vevaSyria, vachipinda vachiona kuti vatiza. Manzwa Bhaibheri ichisa pachena zvikanzi vakatora zvavakanga vainazvo vachimhanya kunoviga. Vachitora probability yekuti pava paine matindi beans. Unoziva munhu ari pakamanikidzika haana choice. Manzwa here? Munhu akaomerwa neupenyu haana choice, and anoitirwa zvaasingadi forcefully because haana voice. But now vakumirisana nezvinhu zvavaishaya. Reason vakaita sungawirirano naBaba, vakati takuenda mberi asi musasatisiya. Ini ndichiverenga ndakaimagina kuti kana mamuine mabaked beans ndini wemakaro ndaitanga kuboora ndichiborera mukanwa chaimo ndisingamire, because zvinhu zvazviri zvavo kaizvi vachizvidyira. Isu tisitaibikirwa maravhuzo vachiuya vachisiya. Ndosvika ndoona vatiza vasiya maipad, ndichitora ndichinorongedza kubhegi kwangu ndichinyora kuti Sekai Tagarira, ndichienda ndichiadvansa ndichinyora kuti Sekai Tagarira, ndichitora izvo ndichinyora kuti Sekai Tagarira, ndichipeta tende dzavo nemacamp master avo ndichinyora muzita rangu. Chiri kundipa simba hongu ndine maperembudzi, but haasi kuzondimisa kuenda mberi. What is that in your life chakutorera kunangisana naMwari kuti Mwara usanzwe kutaura kwaMwari wako? Chichiri muupenyu hwako chaita kuti utadze kunzwisana naMwari? A blessing in disguise. Urwere huripo mai mwana, mapirisi muri kumwa, but there are better things on your way. Reality zvitoripo, but kune zvinhu zviri kurongwa, but Jesu haasi kuzopa mbwende, ari kupa vanhu vari kuzvimisira kumirisana nemhando. Zvikanzi vakati vaita gadha, vaSiria vatiza vaenda, zvikanzi vhesi rinoenda mberi richiti vakati hatingaiti chakanaka kana tikagara takanyarara. Tiri kufanira kusimuka neshoko rakanaka. Nhasi zuva rekutaura zvakanaka. Handei muguta titaurire vaya pavakangoona chete varume vamaperembudzi vachisvika vakabva vaziva kuti Syria yabhombwa, because pava pasina get through. Kana varume vavanga vapinda vava vasingapindi nepane vanhu, saka pava paine assurance yekuti vese vaparara kana kuti vatiza. Kupedza usiku huno kwakudzoka futi uchimirisana nazvo, unofanira kupinda nepakati pacho. Zvaenda unofanira kupinda nepakati pacho. Zviri kuramba unofanira kusvika uchisangana nazvo. Kumirisana kwawaita naMwari nesimba riri mauri zvinodaidzwa zvichadaidzwa, asi hazviuyi uvete. Unofanira kusimuka. Kune vanhu vaomera kungoti munhu anoramba achingochema ndakarambwa. Usasatarisa kurambwa, nangisana nehondo dzevaSiria, because kune zvinoyera zviriko. Zvekurambwa ndezvimwe, mamwe emaperembudzi. Zvekupera kwebasa ndezvimwe, mamwe emaperembudzi. But kune zvatinofanira kutarisana nazvo. Hazviiti kuti kuedze tichidzokera zvakadaro. Ndingati Mwari wangu mukundikana. Hazviiti kuti tidzokere tisina shoko rakanaka rekunovaudza. Zvanga zvakaipa zuro nemarimwe zuro, but nhasi ndine shoko rakanaka. Shoko rakanaka nderekuti utano hwangu Mwari ari kuhudzosera, zvishoma nezvishoma. Utano hwangu huri kudzokera, vana vari kudzokedzana, zvishoma nezvishoma. Tiri kufanira kudzoka tanangisana naBaba. Tinofanira kubuda neshoko rakanaka. Indoda kunamata ini, nguva dzandapuwa dzakwana. Asi verengai Second Kings chapter 24. Pane mashoko andinoda. Nazvinhu zvasvika pazvaoma. Panewo a step ahead yatiri kufanira kutora. Maperembudzi haisi mhaka uye haisi nyaya, atoripo, but tinewo zvekuita. Verengai chapter 6 ya 2 Kings verse 24. Chapter 6.
chapter 6 verse ya 24. Right. Shure kwaizvozvo Bheni-Hadhadhi mambo weSiriya akaunganidza hondo yake yose akandokomba Samariya. Nzara huru ikavapo paSamariya nokuti vakarikomba kusvikira musoro wembongoro uchitengeswa namashekeri esirivheri ana 70 nechitswanda chiduku chamatoto enjiva chichitengeswa namashekeri esirivheri 5. Muri pavhesi ani? 25 Endai. verse 26. Zvino mambo waIsraeri wakati achipfuura napamusoro perusvingo, mumwe mukadzi akadanidzira kwaari akati, ndibatsireiwo ishe wangu mambo. Iye akati, kana Jehovha asingakubatsiri, ini ndingakubatsira neiko? Thank you so much. Toda kuguma takadaro tende unonama. Radha wagara musoro wembongoro hautombodyiwi. Unodyiwa here kwenyu? Kana kuti kweri ndokwa usingadyiwi. Situation iri kuzama kutsanangurwa apa yanga yasvika papiki pekuomesesa. Isati tasvika ipapo tiri kugomera nemazowe ari pa$5 asi aripo. Iyi situation yanga yaoma. Mukaiverenga kunotori nevanhu vakabikirana vana vakarara vadya weumwe, fume mangwana vakudya, vanga vapa crisis yakakura. Isu hatisati tasvika ipapo tinofanyira kumira takatenda. Zvino zvatiri mbwende tisati tasvika palevel yemusoro wembongoro tatorashika kare. Ko level yematoto enjiwa ikasvika, kereke ichasara ine vanhu here? Matobva kumba mukavhara dhoo musati makumanikidzwa, but still you are not grateful. Kungoti Mwari mazvita nekuti ndavhura dhoo ndikavhara ndisina andidzinga. Iyi situation yakanga yaoma. Zvikanzi mukadzi uyu akapfuura nepamusoro peguta, chinda waSamariya akati, ndinokumbirawo kuti mundiruramisire nyaya yangu. Ndizvo here? Because they were vulnerable ladies. Governor, ndizvo here kuti mutengo uyu unokwira kubva pa$50 kusvika pa$12? Tiruramisireiwo nyaya. Zvikanzi kana Jehovha asingagoni kutamba nyaya dzenyu, ini handigoni kudzitamba. Ndoda kuti chii vanhu vaMwari? Toda kunonamata. Nguva yekuzenda maininika, nguva yekuzendana nemunhu yakapfuura, nguva yekutoisa trust mumunhu yakapfuura. Muri kuona stubborn statement iri kupiwa nemunhu agere pachigaro chikuru. Ukamira nemunhu unorashika. Zviri nane kufamba murima tiri vashoma naJesu pakuunganirwa nevazhinji tiri murima. Zviri nane kufamba nevanhu vari kuenda kwatiri kuenda pakufamba nevanhu vausingazive kwavanoguma. Sometimes kuitirwa rafu muupenyu, madzimai musarwadziwa nekuitirwa rafu. Rafu inofanira kukugadzira kuenda mberi neupenyu. Rafu inofanira kugadzira stubborn faithfulness in you. Haisi rafu yese inongo ndoshaya kuti madzimai kungonzwai abuda muchechi, kungonzwai ndakamira kunamata. Hatisi kuda vanhu vakadaro because hatina nguva. Unofanira kunzwarwa kuti uteswe kuti kutenda kwako kwakwira zvakadii. Unofanira kunzwarwa kuti uone kunaka kwababa. Vamwe vanhu vakanyimwa chibage mudrought vanofanira kudzidza kuti give us our daily bread inorevei. Haugoni kutestifya munamato uyu kana zvakaungana. Unofanira kurasikirwa netumafuta twanga twasara mumuvharo kuti udzidze kukonza utababa, kuti udzidze kuti Mwari vachikuzviita. Toda kunamata tiudze Mwari kuti tisu vaya vana tatorangana usiku hwanhasi kuti tinofanira kuti kunzwike maungira kuti tasvika. Magavhina taataurira, vatungamiriri tavataurira. Nyangwe akadzima magetsi hakuna anozviona izvi. Nyangwe chipatara kusina magloves chero jiki hakuna. The world is satisfied nesuffering yedu, but the Messiah is coming. Muridzi wenyaya dzedu ari pamusiwo. Kumwe kurwadziwa kwatiri kuita go through hakufaniri kugadzira vanhu vanodzokera sure, kunofanira kugadzira vanhu vanoenda kumberi. Handisi kufunga kuti kana warwadziwa uruda kutena uchidzoka kumashure uchiti kune ichi chaitika. Uri kufanira kurwadziwa uchienda kumberi. Handisi kuona munhu ari kuretaliate umana akapatira hapana kumira mushi. Manzwa here madzimai? Munhu anofanira kutsungira, hakuna kugara uchichema, wakufanira kutarisa pana baba. Kuti kuchema ndarongedza, ndazvinzwisisa, but munotiwo kudini neni because ndakusimukirai Jesu. Simukirai Jesu varwi vemchinji kwa
aurasi. Ndoda kunamata nevanhu vanoti ininika ndine maperembudza, chakanaka chechedu haitauri kuti ari papi. Hapana achati ibvai pakati pedu. Chandiri kungoziva ndechekuti munhu unoziva maperembudzi paakamuremera. But tiri kuda kuti titaurire Mwari kuti patiri kudzokeraka tiri kufanira kudzoka paine pazvasara. Kuuya nawo here nekudzoka futi nawo here. Tingati taitei. Pane zvinhu zvatiri kufanira kuona zvadismisswa along our way. Kune zvinhu zvatiri kufanira kuona zvabva. Kana ari vana unofanira kuona varongedzwa panzvimbo naJesu. Vari kufanira kuona vadzoswa panzvimbo. Saka ane yese yezvatinoreva ndiwe. If you are a doubting Thomas, uchaona vaSiria vakakurindira vakakubaya nemunondo. But kana usiri doubting, determination iri mauri, faith iri mauri, inofanira kugadzira hondo dzevaSiria dzitame asi dzichisiya zvakanakira iwe. Vari pavana munamato wakadaro. Timaita henyu Mwari neusiku hwanhasi. Kwasi kune zvinhu zvakandikomberedza zvandisiri kuda, asi ndatozvisimukira. Mweya yemadzinza ndo yandasimukira kuya pano. Kuti kweduwo here, tisu takakeswa here, tisu takatsukwa here, tisu here takadirwa madota. Ndo zvatauya kubirisa nazvo. Vari peri vanoda munamato wakadaro tinamate. Kuti Mwari toda kuti mundirangarire. Tisadzokere tichizendama pamunhu. Pamwe pacho ndakaitwa rafu ndikafunga kuti rafu inofanira kundikanda kure. Asi handina kunzwisisa kuti kuitwa rafu kunofanira kundigadzira kutarisana naMwari wangu zuva rimwe nerimwe. We are never safe wana mai without prayer. Kana kuine chinhu chandoziva chinotikundisa munamato, kutaurirana naBaba. Kana kuine chinhu chandinoziva kubvuma zvinyangadzi. Kana kuine chinhu chandinoziva chinobatsira kuti munamato udayirwe, kuyanana nehama yausingatauri nayo. Now kana usina problem yemadhiragi, usina problem yemurume asingaendi kure newe, usina problem yehama, une problem yemuwakidzana ari pano ausingatauri naye. Hausi kuzoona get through up. Hatina get through up. Because tinofanira kuyanana nehama kuti nyaya dzedu dziitike zvakanaka. Vari peri vakadaro. Toda kunamata madzimai. Zvakanaka here nemwoyo. Chakukambairisa kuyapa, ini chatoti simudza panapa, ini ndabva kwandabvaka, ndotova nechibhegi chekuchinja hembe kubva kwandabva. Ndichibva pano ndiri kuchinja ndichienda kwandiri kuenda. Chinondidaika kuziva kuti I am never safe with God, with Satan panapa. Saka ndofanira kuchengeteka muna Mwari. Mai mwana zvakanaka nemwoyo makanditarisa. Zvitori right hazvo. Vana variko zvakanaka. Asi hakuna here hama yamunoda kuti aiwa, ndoda kuti shuwa Jehovha asimukire, mahasera arire. Ini chete ndauya kumirira muwakidzani wangu kuti zvigomunakira. Nekuti zvikanakira muwakidzani wako hamusisina mbavha muarea. Kana muwakidzani wako akadiridzirwa munda, nemi hamushai matamatisi. Zvakanaka here madzimai? Vanhu vari apa mutori right zvenyu? Tinamate zvitori kwenyu zvitori right. Hamuna bacha munoda kuti chisundurudzwe mukati mehupenyu kuti Mwari agokuitirai zvakanaka. Hamuna bachiri kutombonetsa chekunoda kuti Mwari nyangwe zviri kuita kunge zviri kufamba nhasi. But what I don't know is a day after tomorrow kuti mafambiro azviri kuita zvicharamba zvakadaro here. Tinozvikumbira zvese kuna Mwari Baba vedu muzita raJesu. Tisu vaya vana maperembudzi tinawo, munonzwisisa upenyu hwatiri. Bhariya riripo nevanhu kwavo, takagara murenje nemaperembudzi. Asi tiri kuti zvakwana, tinofanira kubva kwatakasundurudzwa tipinde muguta. Nekuti kana tikaramba takagara hatirarami. Ko kana tikaramba takazvifukidza tingararama sei nekuti takatokuwara kare. Tasimukira pamberi penyu mutambe mhaka dzedu dzinoti vamwe vakarambwa vari kugomera vari mukati mekusa accepta kuramba. Vamwe mimba dzinongobva vari kugomera vari mukati mezvishungurudzo izvi. Vamwe vana havavateereri. Vamwe vanoedza kuitira madzimwe nezvakanaka, but hakuna chiri kuoneka. Vauya panapa kuti Mwari muti imimi mutambe mhaka idzi pavanobuda mangwana vagamuchire chikokoko chekusangana nemi pausiku hwanhasi. Vamwe vanoti tinomukira madekwana nemasikati kunoshanda, asi chabuda hapana. Vamwe vari kumhanya kukwira nekudzika, chokwadi their hands are clean kutsvaka nekushava, but dhora havari bati. Vauya panapa kuti vatarisane nemi Mwari, kuti mugadzirise nyaya dzakadai vadzokewo vadengezera musoro nerugare. Vamwe vari kuti Mwari
ina handina kurira nyaya yangu, ndaurira nyaya yemunin'ina wangu. Kana mukanatsira munin'ina wangu manatsireni. Tinokumbirawo Jehovha kuti mutambiwo mhaka idzi. Mutsai hondo dzinofanira kuita ruzha. Satani wajaira, asi nhasi tamusumukira kuti abve kure nesu. Pakati pedu tinogona kunge takabata zvinhu zvekwasatani. Ingava nhando kurara pano nezvasatani. Tinokumbirawo kurasa nhumbi dzisinei nemi kuti mugogone kutibatsira. Tinokutendai Mwari. Musatisiyawo takadaro. Tauya kuti mutitambire, kutigadzirisira nekutiripira. Toda kudzokera kumba kwedu, nyika itestify kuti zviro kwazvo tanga tiri pachanza chenyu usiku hwese. Zita raJesu rikudzwe kubva zvino nekusingaperi. Amen.